mangwanani akanaka kana kuti nditi makadii muri yeZimbabwe ndichiti makadii kumafans orchestra mberi kwazvo ndikuya pano maererano nenyaya yaswera kutenderera pasocial media ku orchestra mberi kwazvo ndauya pano kwete nekuda kurangira kuti ndinoziva kana kuti ndakangwara ayo asi ndikuda ndigadzirise zvidiki diki zvingave zvakanganisika kune avo vanofarira kuparadzana kwevamwe, kune avo vanofarira kuti zvinhu zviputsike. Hongu ndoda kuti sorry kuvatsigiri veorchestra mberi kwazvo, ndichida kuti futi sorry kune vandoshandidzana navo basa, ndichizoti sorry zve kune mamaneja ndisingakangami baba, ndakakanganisa basa. Sorry iyi ndikuisa pakuti Ruregerero ndikuda nekuti kususpendwa kwandakaita vamwe vari kupaona nepasiripo ini ndakasuspendwa ndakakanganisa basa, ende basa ndakakanganisa shuwa nekuti pa 2 hours idzodzo dzandanga ndisipo vanhu vanoziva kuti orchestra mberi kwazvo kwa baba Sheru kuna Majuicy kunani voona iwo haupo. Instead music vanhu vanadzo music vanhu vachatanga kuvhunza baba Sheru Majuicy ari kupa Majuicy ari kupa, zvinova zvino zvinhu zvisizvo. Ini ndindofanira kuvhunzwa kuti baba vari kupi, ende baba kana vakutonga mhosva havabvunzwe, havaudzirwe kunzi rovai mwana, kana kuti baba vanogona kutorovera mwana mhosva musingafungire vanomurovera. Yezai kupwanya zai baba angona ngoti tadza kutorova mwana aba 150 mumba asi womurovera zai baba anotonga matongero awo. Saka inini ndinotambira mhosva ndakapuwa, ndakakanganisa, ndakaregerera vamwe vangu, ndakakanganisira mafans eorchestra mberi kwazvo nekuti munguva iyoyo pairidzwa masongo ese ndisipo vanga vane chishuwo. Pane anenge atojaira kuona kuti no kwa baba kune mwana wanonzi Ningi Majuicy, vosvika iwo hauko, ndakupa baba mutoro wekuti vapindure vanhu. So ndinokumbira Ruregerero ndichiti aiwa mondiregererawo, ndiri mwana ndinokanganisa, tinotoda dzororedzo, asi pandiri hapana bad blood nababa Sheru, pandiri hapana bad blood nemamanagers. Zvese zvekutaura kunzi ndine kwandichaenda izvi handizvizivi. Munhu anogona kungogadzira poster ari kuUK akatondisa akaita zvanoita. Handina video randakaposta ndine zvandikutaura. Vanhu vari kuda kushandisa advantage nezvaitika zvakanganisika. So ndinovimba kuti zvichagadzisika pasina nguva. Ndikatonzi izvezvi ndikafonerwa naTichi Makamadzi kana nabosi lake kuti uya kubasa, aiwa munondona nditoriko. Ndakangomirira kuti ini ndiri kuzviziva ndiri papunishment, saka ndakangomirira kunzi aiwa mhosva yako zvazokwana. So ndinotenda nenguva yenyu yamandipe kunditeerera, ndichivimba kuti zvichafamba zvakanaka. Ndatenda kwazvo.